Ventura gaurani wewe. Ubani wewe. Ventura ndiwani wewe. Yana bana ubani wewe. Hapana bwana. Nyakunda bantu bana. Andru mwana yasa ndiuziwi. Ubani wewe. Andu ubone bwana nsukuziwa. Ubani wewe. Ubani wewe. Sapapu wabute ndo kaita tadzikame kudai. Anotogara chito. Neocha dhakwawo anzwa. Neocha dhakwawo ibhaipa pakanosisa zvaurikuita. Ibhaipapo pakanosisa zvaurikuita. Soda tarowera. Oya kumba kwako here. Ari kumba kwako here. Ndisaka akakuwara zivoko. Akatodhakwa iye. Kumwati kana kukudhakwa angafamba kwakwese uko kwafamba Kwese uko achifamba nedumbu kana kuyanzwa. Ndiye akatodhakwa wacho. Andutona atodzikama kubvira papu wabuteka aratidza kuti adzikama. Language yavari kutaura ndeyerudzi rimwe. Mupe rimwe. Yeah, right, bva papu wabuti. Hanzi aitwa sei? Hana udhakwa ba? Kubudirwa. Sono isa washaya butera. Asi fodya chari kuisveta singaiti. Kawana yanda kudza kuti vanenge vainara hapana hambori chaikwi bai. Sari kuzviitira tsvina. Yatsikwa iyo.